Iri ndiri kuda kureurura kuti ndakashandisirawo mukomana wangu mushonga ari kuSouth Africa. Nemukomana uyu takasangana auya kuno last year December. Akabva harara neni achiti anoda kundiita mukadzi wake. Achiti ndoenda newe back kuJoni. Saka ndakabva ndamudawo because he seemed like a good guy, but aingoda kungorara neni chete. Akatombonditizisa kubva musi wa8 December, then tava kuenda kuChristmas akazongonditi we must do things zvine hunhu. Saka akabva anondisiya kumba kwasisi wangu. And he gave Kutora Murume wasisi 6,000 rands. That was on Christmas Day. Achiti imari yekuti muchengete mhuri yangu. He then silently ran away back to South Africa neumwe musikana, and I was so hurt. Ndainge ndisiri hangu mandara, but I've been keeping myself ndichiti even if ndisiri mandara, let me keep myself for munhu achanzondiroora. Saka ndaingoziva murume one chete, and he was someone who had broken my heart. Saka ndainge ndava kuti for now no more love until this guy came akandirwadzisa. When I heard kuti ave nemumwe mukadzi ikoko kuSouth Africa, I said it's fine, Mwari ndo vanoziva. Saka recently akandisendera text achiti haachaziva zvekuita because so far mukadzi wake aita miscarriages 3. Iniwo nekuti I loved him, I went kuna maiguru vangu mukadzi wemukoma wadeti. Tichikura we were forbidden kuenda kumusha kwavo, but inini I went because I was in pain. Amaiguru ava vanobata-bata, and vakabva vati ndiuye nehembe yake. And one day patanga tichiri kudanana, aiva nejezi rebhora rainge akapfeka, and I asked kuti andipe. Akati achanonditengera rangu, but I said I want rako iroro, and akabatisa that jezi. And akabva andibatisa that jezi achiti achazonditengera rangu. Saka ndakabva ndanoripa maiguru, and all this I did it in secret. Neimwe 20 rand yainge akandipa in December, so ndaingonzwa nungo kuishandisa. Saka maiguru vakatora mari iyoyo vakatisvinira mukaka pamari iyi, but hapana mukaka waibuda. She made me kuti ndimwe something, mukaka ukabuda, ndikasvinira pa 20 rand iya. Ndokuenda musango, vakati ndipinde in a cave, ndikapfugama, ndikasiya jezi rake ne20 rand, ndikadzoka. The guy now wants me back. He said to me kuti atova nemwedzi achisema his wife ari kuda inini, and it's okay, but now ndakurota maiguru vachiti tora zvinhu zvangu izvi nekuti ndakuda kufa. The things zvavanenge vachida kundipa will be so beautiful, asi kana ndikazotarisa zvinobva zvachinja kuita duri, nyoka nekamba yachembera. And I also had a dream ndichitswanya my boyfriend muduri, and ipapo we had a fight, so I revenged him kuhope, and he had an accident. I don't know kuti ndoita sei kuti ndistope these dreams, and I'm afraid to tell my mother kuti I went to see my guru, because even the money I used to go kwavari I stole it from Bamkuru. I regret, but I was so much in pain, guys. Ndibatsirewo kuti ndoitawo sei kuti ndifixewo situation yandasangana nayo.